Beta kana asi pese kwatiri kungoenda tichinopa shirikadzi dzedu ichi zvinhu tongosvika dziriko. Shu, nhasi Mwari tafamba nenyasha chaidzi. Tikangosvika tikawana tikatovasirara. Shamwari tombozorora. Nekuti uku kwese kuwadhiyo kuseketi kwese kuti atopedza. Tikangosvika chete baba. Tombozorora pamwe. Varipara kana iwo madzimai vanhu vakapledha mukuru kurangadzawo Shirikadzi. Gogogoi. Gogogoi. Amajiba. Gogoi kwadzana. Gogoi. Amai rwadzano. Amai chilimba, amai rwadzano. Vabuda vese navazukuru neizvese. Zvinotoita sei manje? Mugona kuti tashingirira ufunge kunokwata bakuya. Tasapedzisire panapa. Gogoiwo! Mai rwadzano gogoi! Kuti vari kuseni? Kovaenda kuzviko. Ndezvisheyo ini but havasimbofambi mufunge. Vanenge vachingofamba pave baba. Saka manje ndiri sei nezvinhu zvavo izvi? Zvinoita sei? Hatitozvisei izvo kwamai yenyu. Ivo tozovapa zvavo next week. Next week. Ani munoona kuti tanga tavarangarira tatapfura nepanzira chaipo ka. Ndokwese kwatakamba uko. Maidzirimba ura. Hatazombozoona next week. Anje kwamai yenyu. Askana. Ndiripo. Amai chilimba ndiripo. Ndiripo ndakatofa kotsira zvangu nhai. Pindai askana. Varanda vaMwari. Ndakatofa kotsira. Ndakutonzwa kutoti nyakwa chapa nyakwa. Ndakashaya kuti kwa munhu aenda kupihwa. Aiwa ndiri pano. Tutambire vanhu vaMwari. Ai munhu washe. Sikana.